Gogo makadi yenyu tokugamushira ine zita ramambo Jesu. Mungada here kuti kudzawo zita renyu uye kwamava ne testimony yamauya kuzoshare nesi pano. Ini ndinonzi Gogo Rusike ndinogara ku village 17 muno mugweru kumukopa. Testimony yangu yakamira yakadai so. Chokutanga ndinoda kutanga ndatenda baba. Na testimony yangu yakamira yakadai ndandichingogara ndichishandisa anoiting oil ne anoiting water ne sticker indaigara ndachifamba nayo ndira iri pachifuva changu pese ndaingoindawo ndichingokandakanda mapepa kune dzimwe nzvimbo dzakangosiyana siyana asi zvakazoitika ndezvekuti ndakazo kubasa ndakaretrenchiwa kubasa 2014 but nekuda kweanoiting water neanoiting oil ne sticker yandakabata iyi nenyasha dzababa vangu prophet baba Mutiwaza ndakadzokera kubasa ndakatanga kubasa nemusi wechipiri. Toda kutendai Gogo Rusike. Saka Gogo iko zvino mutori kubasa. Ndinotori kubasa izvozvi. Wow. Ndinotori kubasa. Let's clap hands for Jesus. Tinotenda Mwari. Ndambozvitaura nyaya yemabasa. Nyaya yemabasa. MMCA nenyaya yemabasa. Look at her edge. We want to thank God. It can only be the God of Prophet Luke Chivasa. Tinokutendai Gogo. Gogo mungada kukurudzira kuti chii. Munoziva pane vamwe vana vadiki stereki vari kutsvaga mabasa zvisingaiti. Vamwe vari mumabasa vari kuafektwa nemaretrenchments vari kuafektwa nezvakawanda zvokuti vanokwanisa vanopedzisira vasisiri pamabasa. Gogo mungada kukurudzira kuti kudini kune munhu ari pasituation yakadaro. Chandoda kukurudzira pamunhu ane situation yakadaro yanga yakaita seyangu. Ndinoti kana baba vachiti kamuchira muchato wako, kamuchira basa rako, kamuchira mari yako, receiver nemwoyo wako wese, nokuti baba vanenge vachitokukamuchidza zvavanenge vachikupa. Saka wow. Anzi our father pavanoti receive, vakati receive your marriage, kusati zvandenge navane 39 years. Kana 49 years, just receive. Tinotenda Gogo, maita yenyu nekuya kuzoshare nesu testimony yenyu. We thank you so much. Thank you. Kana pane